Muri yeZimbabwe aiwa pazoshata manje notiri kuona kuti AU yotsoma SADC. AU yoisa input yayo panhau yepolitical crisis muZimbabwe nemamwe masouthern african countries ichiti aiwa SADC inofanira kuita plan. Muri yeZimbabwe saka muendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti mubepa remuAfrica pane panyogwa pachinzi the 37th AU summit held here in Addis Ababa, Ethiopia has expressed concern on the political crisis in Zimbabwe. The Continental Board urged SADC to quickly curb the political crisis. Vachiendera mberi vachiti coups in Africa are now a common phenomenon in Africa, with Mali, Burkina Faso and Niger notable example. The 37th AU summit has noted the political impasse in Zimbabwe and urged SADC to move in quickly to resolve the political crisis in the Southern African countries, which the region recorded the first coup in November 2017 in the SADC member state. We have it on good authority that Mnangagwa had tried to canvass for support to stand with him among some AU leaders way back in mid-January before the ongoing 37th AU summit here in Addis Ababa, Ethiopia. He was not successful. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko ari kuchitaurwa panapa neAfrica Beautiful Wind ichiti aiwa AU yava kutopusha kuti aiwa SADC ngaimendene politics kusaitika mapolitical crisis muma Southern African member state countries. Samuri yeZimbabwe chimbotudza mashoko ako, chimbotudza mafungiro ako unoti kudii pamusoro aiwa pecontribution iri kuitwa neAU. Pina mucomment section medu ausangana usubscribe kulike wachanotina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live.